Ngatite. Ndamira pamberi pedara mambo mutasa. Ndisana ndine chokwadi. Ndikaimba charaso nemura. Mwari mbatsirawo. Pamusoro Changamire. Nyaya yangu yendayo nayo ndi pasitendi patinogara. Ndakazvarwa John Israel Mwaita Sarangu. Ndakazvarwa 1954. Ndakazvarwa paPlotipa patinogara. Patinogara nazvino. Gore ra 1954 ndiro ndakazvarwa. Ndichizokurawo ndiri mudiki na 1956-57. Baba vakanga vachirima kofi pamunda pacho ipapo. Ndokurima kofi kura tichikohwa kofi yacho iyo tichisenza mukofi macho imo. 61, 62, 63 tichisenza mukofi yacho kusvika 65, 66. Yanga yakuchembera. Miti yacho yanga yakura yaita makungu. Ndokubva tambonga tairegedza. Asi pane imwe yanga ichiri mudiki tikadzokera tikambokohwa nekofi. Ndokuti 67, 68 yanga yakuita makonye ese. Ndokubva tamira kukohwa. Nekuti yanga isasa produce yanga yakukohwa makonye akuruma musati. Munda uyu wakagara wakadaro kusvika kuma 69. Ndokubva tazoona kuti kofi haichafi yaikaita. Ndokugobora munda wacho, kugobora kuclear munda. Masanzu acho anga arimo. Tikasenzesa munda wacho. Panya, 1954 kusvika 2024 tinoteerera gore rimwe nerimwe ka. Baba. Kaditi kwa. Makamangala ndimi. Nyaya iyi younesa. Kusvika gore 1980. Pindurai baba. Nyaya iyo mukunetseka ndiyo ndenyi. Ngemakore. Ndeyekuti pana Egbest abvuma kuti munda wacho ndewake. Iwo uri wenyu. Chitangireni. Sei kudaro. Ndizvo ndiri kushaya kuti takambotongwa futi kwaishe Masamanga. Asi ini ndakandisipo yange baba wangu anga achiri mupenyu. Ndokubva wataura kuti hamusi wenyu munhu. Asiwo ndakazoonawo kudzokazve. Ndakaenda kwa mambo Masamanga, kwashe Samanga. Ndobva wati judgment hawachaioni. Ndidzoke kwa Muzari. Ndinonyorerwa tsamba naMuzari. Aiwa. No. Muzari akupai judgment ndiani? Asi Muzari akandipa judgment. Akupai ndiani Muzari akupai judgment? Judgment hakuna kuiona kwa Samanga. Ndati matibva taenda kuna Muzari ubva kunyorerei? Akandinyorera as witness. Ndi Muzari upi? Muzari Samanga. Muzari Samanga. Isusu hatisuda toda judgment. Judgment. Yaishe. Judgment handinagona kuiona. But kana Ishe ari kuziva nyaya yake anongonyora judgment yari asikazo. Anga duplicate judgment. Ishe ariko manje so anga asiko nguva yakatongwa nyaya yacho. Saka haachaziva kuti wakatongwa sei. Haasiri anga ari pa. Iyi ndiye nana Allen Bvumeri naEgnes Bvumeri. Pavakabva panapa last time ndakati ndaimuite sei? Makati mwana wangu anga ari pano, ini ndanga ndichirwara. Mwana wangu akauya panapa ndiwo mati enda unotora baba kuti mwana wako. Asi chakaipedzisira papi? Ndipo payakaperera. Inini ndiri kunzwa zvakanitaura mwana wangu. Hatina kupa judgment venye. Ndiyakatongwa ichinzi kudii. Nyaya yakatongwa. Mambo akati nyaya yapera. Kana muine nharo, ndi mwana kana muine zvenharo, ini pano ndapedza nyaya yangu. Yakazi munda ndewa Allen Bvuma.
inini nyaya ndakaiona muchina mwana muchukuchuku so achitazi ndakamirira mukoma aiti ndakamirira mukoma uri kuNew Zealand aiti mukoma uri kuNew Zealand akamirira mukoma nyaya yakapera asi vari kukoita navo musoro changambe pandakauya kuno line pandakauya ndichitaura nyaya kwabongwa sinzwa zvakanaka pamakatonga nyaya makati imi pari zvino hauna umbowo unokwanisa kupa wakakwana tikuda baba wako kudare rinezvi saka ndakabva pano mandipa shoko rekuti iwewe watumwa semwana asi tine zvakawanda zvotoda kunzwa kubva kuna baba wako nokuti ndiwo mukuru watumwa iwewe saka chienda kumba unoya nababa munoya nembowo munoya nekana paine tsamba yemuchato iri kudiwa kudare kuno moya nayo tsamba yemuchato nekuti dzimwe nzvimbo dzakapiwa nemuchato nembowo ndo zvamakanditaurira saka mauya nembowo tsamba mauya nayo muchato neallocation yacho allocation yatinokwanisa kuiona because muchato kaunofanira kunge attached kuallocation because muchato ukabudisa land yacho inofanira kunge iripo yakataura kuti muchato uyu wakabudisa land yakati it's not just about having muchato ka toda kuti muchato wacho apa land yakabudiswa nemuchato uyu kwakusina maallocation akadaro kwakuine chii vanhu vaikungopiwa tsamba dzavo vaingopiwa minda yavo nasabhuku kugara pamunda pake aipa minda ndisabhuku iri kauti kanzo ndisabhuku ayo asi mudhumene mudhumene aipa zvaipa handominda yemapegi angapekwa namudhumene taurai chokwadi minda iyi yemapegi ndiyo izi minda yemapegi kai ngeyemichato yes ende minda yeringi ndiyo kai ayo yes minda yemuchato kai ndiyo minda yeringi yaipiwa chii zvaitika munhu kana wachata wopiwa munda wopegiwa ine marecords kwaDC minda yese yakaaloketwa anda nyaya yemuchato ine marecords nemanumbers ndikuti tsamba yakana wamwe imimi pamakagara aiwa patinezi takaita panapa dzekunana chinozivi chikoro chekudzika munhu kwana chitombo kweso kune chikweso dzine matsamba ari kuva nereference kwaDC because mudhumene aita akaita zvaaita handiti apega wobva atonyowa saka kana yaenda uko inopiwa condo number yekuti munda inotangira pacondo number yakati uchipenda macondo number yakati izvo zvacho nakufunga tinazvo zvakambonga zvese aiwa iyi marriage certificate chete kuimzvarisa manga ndubu ndopi mzari chamango muzvari ane chidhindo rule yake mutraditional leadership ndei izvi kai zvimwe zvinhu zvatikuita kaizvo zvimwe zvacho hazvisi pamutemo paizvi ichi munhu anodhinda apa anofanira kunge ine chidhindo chekudhinda kuauthenticata anything ndisabhuku ishe namambo ndakasvika kwaishe kwamambo ndakasvika kwaishe samanga ndichida kukumbira madetails enyaya yacho payakambotongwa ndobva waishe waashaya saka wobva wakuendesa kuna muzvari uri mudii mani akati nditakuri ndive nemawitness ane chitsamba ndosaka ndikubvunza tati chidhindo icho chiri kurewei patsamba penyu chiri kuauthenticata chii handizivi roya muzvari because munhu wekava mutiri mulocal government act haana pakazi muzvare kana kuti hapana anga achida kuuya kuzowitnessa zvakakuti munda ndewani aiwa ndati chidhindo kuti munhu ada witness apana kutsvaga chidhindo chake kumicos park obva adhinda kuti ndiri witness isusu roya yamuzari haiwa ro kana iri ro yemumushaka mumanga ka iro yemumusha mumanga ndeye mulocal pumuri haizowi kwatiri vaisusu because hatina pane panozikana mukatarisa kana tarisai constitution yenyika motarisa traditional leaders act
Handiti kungori neappointment yaheadman yavillage head yachief chete hakuna izvi zveuzvare izvi zviwane nechidhindo hakuna izvo zvatingazvizivi isusu ndosaka ndotaura manje kuti hatikwanisi kushandisa that now as evidence in this court because hatiiziwe asi makati munonga muchida mawitness ndati ndoda mawitness kai munhu andachena ndakati baba ngavauye nehwimbowo wekuti chinhu chanochiziva kuti chakatangira apa chikaperera apa yes nekuda kuziva kuti imimi kuti muzosvike ipo papo lendi iyo mamamboipiwa nani takaipiwa nasabhuku makaipiwa nasabhuku ani sabhuku tabvuma ndo pandiripo kuti sabhuku tabvuma wacho andika aripo wotaura sabhuku tabvuma kuti ndiye ere akakupa ilendi akapuwa wacho handisandamona akapuwa chi akapuwa lendi yacho akusati vamona zvomuri ndimba vapiwa zina sabhuku zeni inini ndakapuwa kutorera kwandiri kuti apuwe handizivi kuti sabhuku wacho ndiko aiwa inini amuyepa about one thing kuti hamuna kunyepa about lendi makapiwa natabvuma because vanhu vari kuclaima this thing ndo anatabvuma kuti chinhu ichi handi chenyuba ichi hatina kukupa iba ichi anditi asi imi muri tazoshuwa kuti hamuchizivi ba because handi makapiwa muri kungoitawo kungoendawo nacho mberi asi kwachakatangira hamuchizivi kwachakatangira ndiko kwandiri kutaura kuti takakurirapo tisiri mamunda iwoyo tapuwa baba wedu apuwa nasabhuku aiwa mukona kudutaura makakurirapo handizvo makakurirapo handiyo proof by ownership ndosaka ndati sabhuku yes to prove kuti zveshuwa makadii makakurirapo wekuti makakurirapo but akakupa ilendi wazvo ndiani aripi akafa kudhara achisiya tiripo izwai bambuka izwai bambu mukasiyiwa muri kuroja hazvirevo kuti imba yeyayenyu mazuva point yangu mukasiyiwa muri kuroja hazvirevo kuti imba yeyo yayenyu baye masiyiwa nababa imuri asi mutemo wechiwanhu unoti kana kuti mutemo wechiwanhu pachiwasuwasu ndinokwanisa kukupai munda kuti fanai kurima asi hausi wenyu kwemakore mangani hakuna time limit kana munhu akuuda kuti ndadzoka ndo panozidaita sei ndadzoka asi zvinofanira kunga zviri mumaoko asabhuku aiwa ndikuti kasabhuku kana aripoka handitika ndiye anofanira kunga ari witness achiziva kuti transaction yakaitwa apa yakaitwa yakadai zvino handina kumboudzwa kuti ndadzoka ndakangoona paakuiswa fenzi kaisai nekuti ndadzoka isai nekuti ndadzoka but munda takarima takagobora kubva uri victim land okugobora ndokubva tasenzesa kusvika no what you can do I think guys endai munoone munda wekuti uri papi wakamira sei murumbogari then interact ipapapa muendai munoone papa then muona kuti pakusvika fence nechii zvese zvakamira sei but chanduda nduda mawitness akawanda anoziva nezvechii nezveapa I want mawitness akawanda because kuti nditi imimi it's your word against their word because awa vari kutaurawo kuti takakurirapo apa handiti asi ndikataisa awa nemi mukuru ndiani awo awanga uri mukuru ndiye akatomira mudare muno achitaura kuti ngepawo no achitaura kuti pakasiyirwa mwana anonzani allen ane maburi mangani allen anofanira kunga ari around 48 to 50 something 48 to 50 something yes akapuwa guri handizivi manje makubvunzawa ndo vamune warifanira kunga kutaura vakapuwa guri haleluya mwana wasabhuku baba wenyu wakapihwa munda wekuti aite kofi haana kupihwa bakuzvinozini temporary demo ndiye akapihwa baba wenyu tatiripo tatakurawo aiita zvekofi igore ipi izaika ndosaka ndataura kuti andingamukona nyaya kwake unapo pakati pane rodhi kwake unako uku wadawo pamba pese
paka unapo. Alright, ndaizwa chiregerai ndite sei. Vakomana. Rongai honde vharika dzikai huku. Mosvike muone lendi. Kuti pakamira sei. Then toona report then tova finalize. Because we need to know because chandoda kuona chimwe chakutoremba nekuti kana munda uri kuzi demo ka a demo field is just a demo field. Haina ownership. Pane munhu anokwanisa kuoffer zvafanana nekunoko. Tine munda uri pazasi apo unoshandiswa se demo field. Hausiri wechi ndiwe kwatukuta. Asi unoshandiswa sechi se demo field nemafamasi ese endorikanda chi. Haisi demo field chef. Changamirao. Yanga iri experimental portion. Ndio demo. Haina umboitwa demonstration haina pamati experimental na demonstration na research zvinoreva wapedza demo wapedza demo it reverse kuwa kudzoka kuna sabhuku kumuridzi wapo wepo because sabhuku anokwanisa handingamuti kuti tabvuma ndiyanga ri sabhuku ndobva akupai demo field mapedza demo munda unodzoka futi kuna tabvuma wakadzoka within 2 years of the research within 2 years wakadzoka kuna sabhuku achibva apa kuna wabonga aiwa zvindo pane nyaya ipo papo murutoziva izvo zvamurutoziva imi murutozviziva kana murutoziva kuti makaita experiment after experiment vamazopiwa saka nyaya yakaitika chaiyo muri kuiziva but you want to pretend kunga musiri kuziva. Yes, takabva tazopuwa munda kuti wawe ndo patuti mapuwa munda wemunhu puruvhai kuti makapiwa nani makapiwa pane here documentary evidence yekuti makapiwa musi wakati nanhingi zvapera because chinhu ichi kaichi ndosana ndikutaura kana ii chachiri chemhuri one person cannot make a decision on behalf of the family. No. Panofanira kuitwa consultation zvokuti mhuri yaifana kunge yakatoita kuti aizvoichiwa takumba not one person. Uyu ndisabhuku chete handiti sabhuku anotonga nharaunda asi haatongi maasses emhuri. Kana akuita zvemaasses emhuri he is now accountable to the family. Hapana mbogara pari pawo, hapana mbonga pari pawo. Saka imi mpaka zvoitwa demo mazopiwa sei kana pambagara pasi pawo. Aizwai bambo musazvirume mazinoba mati pakaitwa 2 to 3 years experiment. After the experiment vamazopiwa. Ndizoka atize akazokupai ndiani because already akakupai ndi anga ine authority yekukupai demo before demo papari saka tuti before demo papari pani papa sina munhu papari pasango munozviziva sei ndakandi sango rine muridzi takagopora munda wacho aiwa zve izwai babo maida kuita demo pasina miti anga pakapiwa demo wezwa paine miti ini ndondwani guys endei dzikai regai vakomana wavo iko wataure moexplaina zvamuri kuexplaina muri pai modaidzawo nharaunda modaidzawo wamunoziva imimi wanoziva nezvehistory yechi ipapo motaura makaungana ipapapo then tobuda nechinhu chi one because handikwanisi kutorera vanhu vakara kuti chinhu ndechavo handikwanisi kutorera futi iwo chinhu kana kuti ndechani ndechavo totiende paground toone zvechiwa chinhu ndechani then we pass a judgment. Yes, atiti tikaita izvo tava kuita impromptu judgment takundojaja because titoti nyaya ipere atiti izvo ngatiinde paground vakomana before next court ngatiende paground munonyase kuona area iyoyo yekutaurwa nezvayo kana paine waripo sabhuku anofanira kunge aripo isha anofanira kunge aripo then vanhu wavakidzani vanofanira kunge waripo wane ruzivo nenzvimbo iyoyo then modzoka kuno muine information yakadi yakakwana then tovatai close right endai mozopiwa date right next one mukatanga kuti tatanga kuya nhasi moti mapepa yamusina kubudisa motanga kuabudisa panapa ipo papo dambudziko right tipei report takasvika panzvimbo Agnes kune nzvimbo yake iri kuzasi inokwanisa 3 to 4 hectares mbiro une dende yake iriwo kumusoro inokwanisawo kuita 3 to 4 hectares kwapasara portion iri pakati apa nemiti yakati kure isiri kushandiswa. Takazwa Agnes achiti handinombobvira ndaparima asi paizi ndepedu mumbiro achiti kwati takasorimawo makore akasopfuura taisorima njera asi hatinozombobvira tazoparima padhuze. Saka maonero etakaita panzvimbo ipapa takaona kunga
nzvimbo enormous land saka uyu uda kuti dainda pakava uri kumusoro aiti dainda pakava maonere takati takaona enormous land ngepamambo patsviti pakadaro amunokanirana mutasacho uri panapa saka pasii pakadaro pasi pakapiwa uyu yowo pakapiwa uyu yowo pasii nani pasara pakadaro Ano uri ndini tutobvisa variable rinokonzera conflict tiri kunetsa chacho ndo chatotobvisa akapisi kari apa akana muridzirwa muridzi uri kunoko zvaperezvo tikaswederako dzimwe dzacho pasi tamba muchangamiro uchataura nyaya kamupinda mudare ramambo mutasa kuti ya ndizvo panapa not panapa before ini pamusoro takafunda kwavo ndeyamagure ndiani yamagure ndiani magure imi muri ani mumbiro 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 izvo but iya mumbiro yakaenda kumajisiri kuti ke takatombotorwa masofa akaenda kwamutare nemessenger of court vatanomisa kuti asatengeswe tobva vazidusere masofa enyu kumba ndivandozotova nevo mapurisa vanoenda kwarara kwaruda vataenda kwadc ivo vana kuyaba kukoti kanzi mapurisa muri kutunzikira munhu musina ndikini vasina mumhangari vacho sei mumbiro endako ndovandadzokera ndovanoenda kubasa kwarara andagara kana akazoshamisa ndamangarirwa patakazoya last time apo ichizi udiwa kwamambo mutasa so 7 August chadondera patakauya panapa ndichizotsanangura kuti ino zvinhu ndinakapwanyachi ndinakapwanya right Huska according to this one makaenda kumajority tika Agnes Tabuma itai mumbiro and Isaac Magurei and Isaac Magurei na mumbiro ndima muri ma respondent first respondent and second respondent applicant ari Agnes Tabuma ndizvo ka mukapiwa final order ka that was 15 September 2021 wakaita koti yekuti atisipo aiwa nditotaura kuti atisipo pakaitwa koti iyoyo mambo inzwaka shaman iri kuti final order and this applicant in person first respondent in default second respondent in default chuta kwani mamusipo yes andika as a judgment was passed in your absence a judgment was passed in your absence it is ordered that the first and second respondents or any person acting through them or the instructions are specifically barred and interdicted from disturbing applicant and his family or to do anything from applicant's place of residence in fields which is Tambwa village under Chief Mtasa. The first and second respondent to pay cost of suit. Makaiwa. And the Maiwa because there's this judgment. The only way to go around this judgment is to appeal against the given judgment. But I'm not going to appeal against this judgment. So what does it mean? It means that this judgment is still in effect. And this judgment is not Makaiwa Sakamaiwa Kanamusna Gwira Nazo. You were supposed to appeal against the decision given. But you did not appeal against the decision. And what does it mean? It means the decision given is still binding.
zvakataurwa naMajesty ndo zvichiripo because hapana zvinyowani. Saka by building or erecting imba yenyu mufield yakazi musasvike musaite, you were acting in contempt of court. Mashora dari munosungwa. Amene pane chimwe chekutaura. Aiwa ndosandati bambuka ini ndinoda kubatsirai kuti nyaya iyi yakaenda kwa mambo mukadyiwa, Isaac Magure akadyiwa, ikaenda futi when was this kwache Samanga Isaac akayiwa, ikaenda kukoti andizvo. Saka inini kana yatomenda kwaMajesty ikapiwa decision handisina chekuita nenyaya iyo, ndingenda kutongostika nedecision yakapiwa nani naMajesty. Then imimi kana musi kuifarira decision iyo you appeal handiti kune higher court of appeal endai kuhigh court. You don't appeal downwards, you appeal upwards. Mabva pana Majesty moenda kuhigh court, from high court moenda Supreme Court, from Supreme Court to Constitutional Court, full stop. Saka imimi izvozvo izvi iyi nyaya yakapiwa musi wa 15 September 2021, and it's very unfortunate kuti time yenyu yekuti muite sei muite appeal against this decision yakalapsa. Asi you can still do some other things. Ikoko mutemo maloya endai kumaloya yenyu anokutaurira what to do if you want to appeal against this decision. As of now, bepa riri kuti the first and second respondents or any person acting through them or their instructions are specifically barred and interdicted from disturbing applicant and his family or to do anything from applicant's place of residence and fields. Mufield ndo makaenda kuwaka imba yenyu bambo. Contempt of court unosungwa. Iyo ndo waka pa ndiri kuti imimi makazamuda chamunoita pese pari kuzi ndepani. Imimi hamaenda kopwanya imba yani. Akamuona makaita the opposite. Iyo wakaimba yani yake maapiwa authority nechi nemtemo. Imimi hamaenda kopwanya imba yacho. Still mune mhosva yecontempt because hamaifanira kunge makapinda mumunda imomo. Aiwa mambo imba yakapwanya 2020. Iyi nyaya yakazotongwa Majesty ndiya 2021. Aiwa chinotanga chii 2020 na 2021. 2020 ndipo patakapwanya imba. Asi 2021 ubva wazohiwa nenyaya. 2021 ndipo pakabva zotongwa nyaya tisipo bwana. Ubva wahiwa. Which means the decision given here is binding up to now. Because hapana chimwe chakaita kubva 2021 kusvika 2024 hapana chamakazoita iva imi. Kesi yakatoclose. Kesi iyo yakatoclose iyo. Yekuti mukatoenzikana kuti makatoenda kupwanya imba yemunhu. One ya mune arson, mune inozi malicious injury to property, mune zvakawanda baba. Zvinokwanisa kupinza mukati. Hapanyasvikiki baba. Soka kumashure bambo muone endai kuita renyu kuadvise properly on the next course of action. Panapa hatisina chichakubatsirai because our hands are tied. Taaku lower side of the law. Andrew, right now. I'm sorry. Ini sasa bhuku. Mzee zvazvingorika ndiri tiri kuonwa iwa kukwikwidzana. Saka yazosvika kuno. Then zvada kwaindiri kufanira kuti magadzisa nyaya mune zvakanaka. Saka tikazoona vanhu vaoramba wadiri tauri pakutemwa bhezi nzvimbo iyo yakangogara nemi. Endai kumapurisa vanhu vanosungwa ndo zvakataura pepa iyo. They are interdicted. Munoziva zvekutaura wakarambidzwa kuti hamusida kumbooneka muchira chekuita paumba muminda
kana vanhu wenyu vamuri kutuma kana wamune chekuita nawo wane chekuita nemi hawasida kuoneka mumunda wachiita anything ndozvotaura tsamba iyi. Saka imi mukaona munhu arimo ende minda hazvireve kuti pari kurimwa minda zvinoreva all that land ndozvotaura mapurisa osunga vanhu nyaya yatopera ava kanoda kugadzisa nyaya iyoyo appeal against that decision motangazve rimwe dare right bye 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 Amos Tishkash TV inonakidza zvekuti kana wasalike pa FB wasubscribe